nezimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Another day, another 3.2 billion yakatsakatiswa nemagananda. Izvo so mari yacho maybe ndo imwe iri kupedzwa vachingonzi vachingotenga mazimota vachiita sei. Mari yenyika iri kutorwa ichidyiwa nevanhu vasina matyira. Right, panapa ndangomuka ndichingosangana nenyaya the Zvigananda cartel led by Kuba Kwashe, Wicknell, Scott Nchakupanya and Tugwarara has emerged as a parallel command structure that has infiltrated both ZANU-PF and the government by bypassing the party's traditional hierarchy. This group expects direct influence over the state house and National Fiscal Police. The cartel has reportedly looted over 3.2 billion in state funds, laundering the proceeds through domestic and international financial institutions such as CBZ, FBC, ZB, and EcoBank. Using these funds, some members of the Zvigananda group have brought their way into ZANU-PF Central Committee. This infiltration has deepened state capture and fueled factionalism, significantly weakening ZANU-PF and increasing the risk of an internal revolt or coup before 2027. A distinct divide has formed within ZANU-PF, the Zvigananda faction, which prioritizes material gain and patronage, and a revolutionary faction which remains focused on ideological purity. Furthermore, the report assessed the Constitutional Amendment Bill number 3, which proposed replacing direct presidential election with the parliamentary selection is a slow motion coup designed as ensure legal impunity for the cabal beyond 2028. Pakashata. Kumana kana muchibaibai shoma kumana. Vanhu vese vanoba zvavo. Chero kaisa mushandi mutakishop anoba tozviziva. Asi anoba zvekuti takishop yacho irambe ichirana. Anenge achingoboka kana akakubira $1 pazuva hauzvione ba. Anongoitawo skillful rekuti hazvizonyanya kumakisa kwauri. Zvinogona kungoitawo skillful rimwe area. Asi ukaona mushandi akuti mutakishop yokuti pazuva unotengesa $60, onzi mushandi ari kuboka na $43, inokasika kuvhara takishop iyoyo. Magananda musadaro man. 3.2 billion. Eish. Aya. Aiwa unosvika pachikamu chekuzorora. Aiwa ndozviri kuitika veduwe. Yai dzinyaya dzikaidzi kutaurira kuti zera nadzo tengese sitomborina. Ndozvitodipo ngoti imwe munhu uchangonzwa ngoti Zvigananda ungoti because pane pasina chekuti unosara nacho. Iwo hauna chauri kuwana already kuti kumba kwako ikoko. Unotonzwa mumwe munhu ati ko Zvigananda zvacho zvakaipeko. Zvigananda they are doing very well. They are chinchim. One day muchasvinura zvenyu muchapepuka. Zvekunyebera kupenga zvese ndinoona nguva zhinji vanonyebedzera kupenga. Aiwa don't worry. Time will come and time will tell kuti manga muchinyebedzera kupenga minde manga muchivharwa ndezvinhu zvisingatomboshandi. Let's see.